Achema kuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Achema mwana ndiye anzwikwa, but answer Mwari vabiririsa through munhu wavasina kunzwa. Maybe chikonzero chiri pachena ndechekuti vari vaviri nyangwe vane matambudziko vese vari kuchema, chaita kuti denga rigone kuconnecta fast kuna Ishmael. Maybe it's because of the blood. Because Ishmael mwana waAbraham. So Abraham is a friend of God, is a prophet of God. So Ishmael, because of the blood, blood speaks better. I'm sure I'm going to be kana munhu akati ndisikuwara akangotesitwa ropa anoshamiswa nezvinotaurwa dzaiva pakuwara ropa rinokutekesa ukaita naro ukaramba even pregnancy akangotesta ropa munhu wako dzaiva chibaba ndimi chaichai zvisina kupokana iwo uchipokana nazvo ropa rotaiva hatisi kupokana. So you go understand, blood speaks. So kuchema kwaIshmael akakasika kunzwiwa kurati denga haina kunzwa maybe volume kuvanika kuti kwake nokuti ane voice iri pamusoro ndamai, but Mwari vakanzwa mwana nevoice iri low because of the blood. So ngatizivei kuti pese patinochema kuna Mwari nyaya hombe chinogona kutimirira chinogona kutaura than the voice is the blood, in the blood of Jesus in you. So for a believer nekuva a church member, there are two different things. Generation yedu vazhinji vacho vanopinda chechi havana mati nokuti vamwe vacho vanoenzonamativa, vamwe vacho vanoenzotandara, vamwe vacho vanoenzofara. Nawe kunamata nawe kuti you are dedicated personally pachako une ukama naMwari. So pakuchema denga rinoresponda kurelationship kudarika kuchallenge. Challenge hakuna challenge Mwari anotadza, but ane zvimwe zvaanotadza kuitira vanhu nekuda kwekuti vanhu vacho havana ukama naye, havagoni kumupa room kuti agone kuvabatsira. Zvafana nehoyo, wewe ikabuda mumvura inofa even Mwari kurarama ndiMwari, that's true, but ikabuda mumvura chinoita kuti ife. But God commanded the waters to bring forth fish. So kugara kwewe mumvura haisi choice, command. Kuna tiri kugara mumasystems akataura naMwari. So when you are outside the system, iwo Mwari wacho akagona kuti vakubatsire. Kana usiri muna Kristu, usiri mushoko ravo, kubatsirwa kwacho hakuitiki. So Ishmael chikuita attracting denga riri responding life make inauya kuti the blood in him. Uye Mwari vane purpose vanevedzina vatotaura kuna Abraham kuti nyange wavadzinga but I will also make him into a nation. Ndakakuda ndine this understanding yekuti the God of Abraham, Isaac and Jacob, and now in that part God is also the God of Ishmael. Nokuti even unto Ishmael Mwari vakataura a great promise kuti I will make him into a great nation. The God of Abraham, Isaac and Jacob is also the God of Ishmael. Ishmael had a blessing yaMwari. So Pamba alubhiswa, but you promise Lanamuda. So there are times in which you don't take them to systems and runs with the bush. Whatever you get out of Zimbabwe systems you are, but as long as you have to promise the blessing of Penua. Ishmael Akakwa Pamba, but promise you become a great nation. Pamba padzimba panorwadza pamba pemene pinka. Abraham was rich, but anodzingwa ipapo zvokuti Mwari vanomurega achidzingwa achienda mudesert place, but Mwari chavanoziva ndechekuti I will also make him into a nation. So dambudziko nderekuti amai pavakamubereka kumusana vachienda naye, Mwari haana kutaura naHagai kuti I will make Ishmael into a nation. Mwari vakaudza Abraham. Saka danger ndeyekutakurwa kumusana nemunhu asingazive destiny yavo. Why? Nekuti amai vakasvika pakufunga kuti anofa ikandimise pasi pegwenzi. Wavari kuti anofa ndimise pasi pegwenzi, ane promise to become a nation, but mai vake she is unaware. And mukadzi is a shadow picture of church. Warira kuenda muchurch isinga understand pfungwa yaMwari pamusoro pelife yavo. Danger yechechi ndeiyi, chakauraya Judas, chakamulida kusuicide, haisi mhosva yaakaita. Kwaakaenda paakaita mhosva, akamhanyira muchechi. Ndokubva ndatengesa murume asina mhaka, ndokubva akanda mari muchechi, vanhu vakati hatina basa newe, hamene zvako. Judas akanokomita suicide via church. Akafana nemuchechi atinozviuraya. Church iri meant kumupa hope, yakamusiya ine hope. Why? Church I understand that Jesu wakaya kuzofira munhu wese.
including Judas. The church here yakagona beti kutora mari yakandwa naJudas. Yomurega achifa. Ukapinda idzodzo dzokuti vada mari yako kwete wewe unofa. Mari yaJudas yakatozoshanda, but iye vakati hatina basa newe. Hakuna akagara naye pasi machief priest in church kuti don't worry, Jesu watengesa ingwana totora pachipo baba varegerere. Even the disciples are also blame them. Nokuti Jesu at the cross akati baba varegerere, including Judas. But hakuna akamanya kutsvaga Judas. Akatakura mukomana ane future ane destiny kuti great ifana kuchengetedza kuti baba achakudira achava mukuru mwana adzakamutora kanisa paspectings anogara at a distance. Kuti akacreate a distance nemunhu akanza will make you great. Nekuda kwekuti haana the revelation of the knowledge of the mind of God. So mukomana ndokubva achema ari paspectings ipicture yekuti wakavharwa kuti usaonekwe. But Mwari vakamuona akavharwa. Mwari akupenyasha. Wese anoda kuvharira chipo chako kunosikire. May the blood of Jesus speak over your life. Mwana ari under a shroud. Kureva kuti hakuna achamaona. Avharwa. But paakachema akavharirwa. Mwari vakamuudza. Mwari ngavanzwe kuchema kwako kunyange masystems achikutsikirira. May God give you first. So, ngirozwa yakurumba yati chiregera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Kurati anotoziswa kuti wewe hatina kukunzwa. Ndizvo zvazvoreva. Kana zviti Mwari vanzwa kuchema kwemwana usacheme. Ndinoti kuchema hako bati watitotenge hapo. Watanzwa mwana. But saint auya kwauri. Blessing yatuda kukupai. Favor yatuda kukuitirai. Inodemanda maturity more than kuchema. Why? Nokuti Mwari vakuda kuvhura, vada kumuratidza tsime. So mwana mudiki patsime, nyangwe tsime mvura uri kupenyu. Mwana mudiki patsime anogona kutorerwa upenyu, anomira mutsime. Kune zvinhu zviri right, zvisiri right nokuti hausati wamature. All right. Zvaunoti Mwari kana vakada kukuitira havakuitiri, vanotoitira paneti dzogo kuti vozotorera ikwe. Yes. Because muri dzine kana chomari ndishmaira. Nokuti ndiye anzwiwa achichema. But Mwari nyangwe vamunzwa, but blessing yavakuda kuridisa ihombe zvokuti mfano anogona kuwira mutsimbe. Anotoda help, saka anochema nekunzwiwa ndiishmaira. But anoshandwa naye kuti pave nesolution ndiagari. Iyo picture yenenge picture ino muAfrica. Patinochema Mwari toda mabasa, Mwari toda zvakati. Tisu tinochema tonzwiwa. Ozouya munhu anonzi investor. Hakuna investor akava neplatinum kana gold. Akavazoshandisa rekuno. Kuno ndokune vanhu ende ndokune zvinhu zvedu. But pane munhu anouya kuti tizoshandawo zvinhu zvedu. Akati kuna watu kwaAfrica unengori easy ndinozoziva zoti Africa. Kuna watu ndokupinda basa kwete kuita basa. Yes. Why I was actually shame my resources in heaven, but somebody from somewhere, the answer was Mwari vanzwa kuchema kwemwana, but tsinde mwana really dangerous. Nyangwe rine life really dangerous. Kune zvinhu zvakanaka zvekuti denga akupe. Iwe uchitozvichemera nokuti vanoziva level yako. Patinodya nefish kumba kuti ndanga mwana akabikiso. Fish dzonaka. But mfana anozoziva kuti hapana hapana. Kwete takamumaka kuti munyima patinoita kuye rudo. Ndokuda zvekuti atomuke. Wasikamupa tatomumaka anofa anobayiwa. So kune blessing nekuti denga rikakutarisa nekuti Mwari vanokuda havambokufa. Kune mhinduro dzinouya maringe zera remunhu ari kuchemera chinhu. The ability to manage. First problem Bible inoti Mwari havana kunaisa kura Genesis 2 verse 5. Nokuti mumunda mamusina munhu unorima ivhu. There was no man to till the ground. So Mwari vanotendera mvura kunaya. Why? Because purpose yaMwari ndeyekuti muve negarden. So kana musina gardener rinoita sango. Garden inyaya yagardener. I need to take care of the environment. Akamoregera rinoita sango.
Saka Mwari vakati mvura haifanirwa kunaya nekuti hapana munhu anogona kuita take care. So the ability to manage ikashaika unofunga kuti pana Satani. Mwari akatendererwe blessing kuuya pauri. Vachitoziva kuti the ability to manage haipo. Anonzi purpose yeblessing, we are blessed to become a blessing. Yeah. Purpose ikasazikanwa hazviwi. Breakthrough yaHaga. Nyambaida mwana chakapa breakthrough akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano akaziva purpose. Kuti mwana basa rake ndereka ndampiwa. Pese paichemera mwana haana kumuwana. Zvikadhera akataura basa remwana wacho. Kuti asingochemera vana nokuvawa yamaraini. Bishop ndewe pano. Yeah. Akataisa mupei. Mwari basike kingdom yangu. So, komana kuti Ishmael udiki. Mwari vanzwa kuchema kwake. But haasi mature enough kuhandla tsime riripo. Mwari havana kuchera tsime. Mwari vakavhura meso aHaga kuti aone tsime. So ndakataura pamusoro pe the supernatural well. Because matsime ababa Abrahamu pavafukura vaFiristia vanokudzoka vachifushira. Iri ndo tsime rekuti hakuna muFiristia anorifushira nokuti naturally harioneke vatiriripo. Yeah. Kune zvokuti ukaita vanhu vanokufaita. But kune zvokuti Mwari vakakuitira hakuna angagone kukufaita nokuti iwe kutoti unoone akavhurwa meso naMwari. Saka hakuna muFiristia anogara nesupernatural well. Tsime kuna Ishmael iwealth. Because today lifestyle yemaIshmaelites maArab iri mutsime. Tsime rakutaura iri maoil. Iri ari nemvura dai. Ndinotaura blessing yaIshmael iri mutsime. Tsime rake ioil. Fuel. Amen to Easter. MaIshmaelites vakaropafadzwa naMwari. Life yavo, economy yavo yakamira, strength yacho iri pamatsime migodhi yeoil. Parakadzoka kumashure uchaona kuti maIshmaelites vane chinhu chavakagona kuita chakafadza Mwari. Because Joseph had a dream, but dream yake yaifanirwa kuitwa fulfilled in Egypt. So aine dream anga asina mari transport because akarotera kunoita support. All right. So the Ishmaelites were the people vakarotenga Joseph vakaendesa kuEgypt. Kuti maIshmaelites vanorespekta zvinhu zvematsime nokuti Joseph anga akadwa mutsime. All right. So Haga wakavhurwa meso nokubva aona tsime esupernatural well. Mwari havana kuchera tsime ranga riripo, but itsime rekuti Mwari vanoda kuti rive rakomedze risingaoneke naturally, rinoonekwa supernatural kana Mwari vakuvhura meso. Saka Hagai wakaona tsime remvura. Chimwe chinhu chakatoexperience chakaitwa naAbhurahamu. Abhurahamu kumba akavapa bhodhoro remvura. Saka mvura yakapera nebhodhoro. But haugone kunwa mvura mutsime usina chekucheresa. So Abhurahamu nyange akavapa bhodhoro, akavapa nesystem yekushanda which means Abraham Joshua is a true prophet. Waitoziva kuti mvura ikapera but bhodhoro ndo ravachashandisa kuramba vachinochera mvura patsime nechakudzora Jehovha. Challenge yedu ndeyekuti kana tagubuka mvura yapera mubhodhoro tinotaka kutuka Abraham wacho. All right. Saka bhodhoro remvura kane basa renyu. Bhodhoro remvura ndirikutaura zvipo zvatapiwa vakuru vedu naMwari. Tingamuda rutane minane nezvombi zvatiri kuona, but let's learn to respect and handle mabottles very well. Nokuti kune mabhodhoro atakapiwa akapera mvura but anga achishanda musystem. So vanhu vakadzikwa pamba mvura yakapera mabhodhoro asi pakuchema Mwari vakanzwa kuchema kwemwana waIshmael. So vaFiristia pavaifaitana naIsaac vaidhira nematsime arikufugurwa naIsaac vachiuya vachifutsira. But handina wandakanzwa akavhara tsime rakavhurirwa Ishmael nekuda kwokuti tsime harioneki kana Mwari vasina kupa nyasha dzokuvhura meso. So ndoda kuparidza kuti kudii
tine zvinhu zvatinotrasta nezvatinotsvaga kuti Mwari tiitirei zvatikaona natural kuti tikapinda apa zvandinakira tikaite zvandinakira, but masystems iwayo manguva atiri kurarama haachaita. Kune vanhu vari kuvafushira neukama hwavo, even uri qualified as long usiri hama, employment yako inofutirwa upinde ipapo. Vanhu vari kufushira maopportunities ematsime. Matsime anotara maopportunities elife. When maopportunities ako akavharwa nemasystems emunyika, but may God help you vakupe a supernatural way. Rekuti ivi vanhu vavhara matsime vanotodwa kuti kudhaya kwaunokwanisa kuona. Panyika pane matsime atinotrust. Kambani yacho yagara iripo uchada kupinda ipapo itsime riripo kudhara. But ari kuvhara manje. Nekutara acho. Haachavharwa nevafilisti, ari kuvharwa neikonomi. Uchitopedza sono uchitoda basa, ende uchitoda basa makazanda akutovhara. So you need to believe and trust God for a supernatural way. Mwari ngaakupe imwe blessing yekuti hakuna anogona kuifutsira. Ndikureva a blessing inside you. Chinhu chekuti iwewo pachako you become a company. Mari yacho ngaibve mauri. Kwete pauri chese chakakusaraunda vanogona kufanira vakurwisa. Saka Jesu asvika patsime. Anotanga mukadzi weSamaria ndikomvura mukadzi nokubhanyiwa. Problem yemukadzi weSamaria akauya patsime. Paina Jesu akagara. Haana kuziva kuti patsime pane rimwe tsime rakagara ipapo. Why? Because Jesu ane mvura mhenyu. Kunati mukadzi weSamaria paakaenda kutsime akaiginowa tsime nemvura mhenyu ndokubva ada kuchera tsime raJacob. John 4:24 pane matsime 2. The supernatural well and the natural well. But mukadzi nokuti haasi mature spiritual aida kufa akasende the natural well. So paakanyima Jesu mvura ndifuna kubva dai waiziva wakumbira kwandiri nokuti ndine mvura mhenyu. Kurati paapa pane matsime 2. Nokuti ndikakupa inini rinobva rava chitubu within you. Why? Nokuti tsime raJacob can be polluted. Munhu akauya kugona kuisa zvaanoisa, or else kana maseasons dry water table inodzika kana mvura kutoshaikwa. But tsime ranoda kukupa rinenge riri within you. Hama dzangu chinonzi blessing chinofanira kunge chichirarama mauri. Mablessings ndo akakukomberedza ari pauri. Tikasvika pamuti wemengo usina mengo nhasi, but tikadzoka kusizeni mengo tinoona paine mengo. Kureva kuti within the tree mune potential yekubuditsa zvimwe zvinhu zvakare. So the blessing tsime rinoda kuti Mwari vadyare mukati mauri. In potential, favor, grace, even within your mind. Kuti uve so creative to an extent yekuti haumiriri kuti ndichapinzwa apo basa richaita zvakati. Mwari ngaakupe nyasha zvokuti within you une creative ability yekuita zvinhu zvakakura. Mafilm ese atinoona vaya ipfungwa yemunhu, imagination yemunhu. Tinobhadhara toona kuna film kune movie kune mamovie ese vanhu vaifunga. Film industry imindset yemunhu. So within you mune maindustry arimo. Wakamirira kuti havachazokuitira zvakati nokuti ikoko vari kufushira matsime. Vanopinda pasi paukama hwavo. Tumakama mushoma twasara ukupinde nokuti ndezvoukama. But nokuti unonamata Mwari anogona kucreata rimwe tsime rekuti vari kunzwa kana vakaitikana mafeva, but within you une chinhu so unique chokuti kana vakadii ichocho chiri mauri havatori ende ndo chine world neblessing yako. Yes. Matsime ari kunzwa ari kunetsa, ari kufushirwa. Ati Mwari ngaaise chimwe chinhu mauri chekuti chinobva chava chitubu. Zvanzi mvura yandichakupa inobva yava chitubu within you. Why? Because mvura inenge iri mumauri yakasiyana neiri pauri pasaiti yaJacob. Why? Because anyone can tamper with it. Aya matsime akabara Abrahamu kunomuya vanhu vanomufushira. Zvanzi neimwe gore kwakamuka mambo asingazivi nezvaJosefu, zvekuti akamborota tikaona chikafu kwakauya mumwe mambo asina basa nazvo. Vanhu vakatanga kuita kutya. But ngakuite kuti Mwari vakupe nyasha sahaka wekuti hausi kuzochera tsime, but ucharatidzwa tsime rakacherwa supernatural naMwari, rekuti kana pakanzi pane maenemies havagone kuriona, ende ndo pane mvura yako. Matsime anotipa mvura dzevamwe vanhu anonetsa, ane maconditions. Vakafunda sei?
zara. Matsimi awo ari masiyana kwavanoita ekuti kana enemy kati yaronga sei avagone kurafushira wadi kuti haoneke naturally. Mwari ngaakupe chinhu chinowanikwa spiritually within you chekuti blessing iyoyo kana vanhu vakanzi vakumaka vazodii. Was a gift yakaina Joseph ndeyekuti kana mambo akadzane n'anga ane vanhu vakakuwara chiri muna Joseph achiwanikwe mun'anga, chiri muna Daniel achiwanikwe mun'anga dzese chinowanikwa muna Daniel. Grace idzodzo Mwari ngaakupewo chekuti kana vanhu vakadza vane zvavanoita zvinoshamisa zvinopa mari nekudii, but the gift in you iri unique to an extent yekuti they cannot do without you. Vatsima baba Abraham ndekusira ndenhaka zvinaka zvinotinetsei takuda Mwari zvaanonipa zvinonzi zvangu. Ende zvokuti kana vanhu vakafunga kuti tomurwisa vanoshaya kuti totangira papi, nokuti weisanga kufushira tsikero haanoni. Rakatotora munhu akavhurwa meso kuti aone. Ari strange, akavhurwa meso akaona tsime, which is it's a supernatural way. But ndokubva vanhu vakavhura physical. Yeah. Akavhurwa meso akaona tsime remvura. Kulati tsime haoneke physical. It's a supernatural way. But it is supernatural. No more for the natural world. Blessing you know that intangible. You know when I believe one system is intangible. Yeah. You talk of the blessing of the mind. Robafat will be one creative mind. You will do things as you say it's only found in you. That's the only place in the world. Penetration. It's like a secret your world in Israel. Kana kuzvitira kupa kuna vazvinoitika besides the zvonereko. It's the lowest part in the world. Did you see? Ukapinda muna uno float. Hakuna nyika yaunoenda uchawana izvozvo. Why? Mwari ari kuapa a blessing unique. Kana mukada kuzvigadzira zviri artificial nekudii hazviitike. So kune matsime ekuti nekuti ndenhaka ndevanhu masystems emunyika panomuraiza vanhuwo vanokuda kuavhara nekwadii. But tsime rakavhurirwa ndishumari nokuti Mwari vati I will make you into a great nation. So promise iyo yakuda kuti ane chimwe chinhu chekuti kana akanzwa nyota haaende mupema mumatsime evamwe vanhu. And tsime irori hariaffectwe nematemperatures, hariaffectwe nekuti dry season. It's a supernatural world dark by God himself. Matsima ari kunzewo atakamirira tabva panapa ane maconditions nemasystems anorwadza, ane abuse shanshani. Kwaise kwamupromisa ukapedza uzoyewo vanoti maite machena ringatokudza ini ndina ndinori totaura zvavo ndozvavanya ndaitaura pane imwe nzvimbo ndikati munozamonasikana wese ari kugochera woko ane plan yekuzokugocha. Oza chinodetsa kuti munazvizwisise anozati munhu anochengeta huku achitengera chikafu. Ukanodza huku kuti ari kutengera chikafu suspect vanoramba achitotenga chemutauni chaizvo. Ari kufita huku plani yake ndeyekuzofitwa newe. Matsima acho ane condition iyo. Zvese zvatakamirira zviri kunzo matsima ababa Abrahama ane vaFilistia vari against. Asi tsime rakavhurirwa Hagar naIshmaeri hakuna anoriita, hakuna anozvichinja, hakuna anogona kurirwisa. Tsime rakaitwa naMwari rinoita kuti kana even enemy ikada kurwisa haigone kuona tsime racho. Mwari ngaakupe grace pagift yauinayo iri so unique. Uite zvinhu zvekuti kana vakada kurongerana pauka vanoti but we need this kind of a person kuti ndiye anogona izvi.
Amadzeka tsingagonesha. Kaida kushama dzedu dzipinde chete but uyu ngaachipinda because knowledge yainayo haiswani kamshamwari dzedu. Peter was systems eukama ekurongerana nekuti Mwari vakaisa grace, vakaisa favor, vakaisa chinhu chiri unique within you. Piwa tsime rinonzi rako risina mazita evamwe vanhu. Isaac aivhura matsime aAbraham. Tsime rikapedza zita remwe challenge avainawo nhasi nyaya yekuti havana mazita. Vachiti havana mazita rinoreva kuti risechinoita zita rawainaro nderatete wako. Ivo vasati vane zita. Unonobvunza kuti andishamiso ndiani tete wangu. Ivo vazokupiwa ratete ravo havasati vana. Saka challenge ilipo ndekuti zvinoteera mazita iwayo matsime aya anoteerwa kwababa Abraham ari vaFiristia vanavonda. Saka kuti Mwari aiti akashanda nemunhu aiti toda kuchinjana zita. Ndinokupa rimwe zita because zita rako iri. Mwari wamasimba usaitya zita. Zita remunhu ndokunosaita minano pano. Unonzi achamwari Abraham akunzi Abraham sinyatsoita mushe. Because zvapaAbraham zvikatanga kuteera pana mabhiri. Do you know what the challenge of Moses was? Moses was nameless. He had to Moses. What do you mean in Exodus chapter 3? He was named Moses because Moses what I've drawn from the river. Those who know Moses. Which means are nameless. And the Zitayim not come affected by destiny. Whatever got to the land. That was the promise. Agapinda chakamta tsakupinda chi vashika ine nzvimbo inodzumeremba Mwari vatitaura nedoro vanhu vanwe mvura iye ndokubva akura ishu yemvura kani yamutatisa kupinda why because zita rake rinoona kuti chandakatora kumvura saka mvura ndokubva yatora chemari unoenda zvakanaka. Exodus 3 Moses means what I have drawn from the water and the water ndokubva yaita drawn the destiny of the boy. Era yamai vakamubereka mwana vakaisa mumbizi vasina kukazita. Ishwan naHagari vane special well rekuti hakuna anogona kulibvuta nderavo. Kana vaFiristia vakaita rise against haagorwa navo. Anongoziva kuti zino kumesa wakavharika. Vanopfura nepatsime pacho vachitsvaga matsime. Asi Isaac akatanga kuvhura matsime ababa Abraham vanouya. Ndovati Mwari vakupe nyasha kuti uite zvinonzi zvako. Uite zvavanoda. Uve a pioneer of something better and greater. Zvese zvanoda kuita zvinhu zvakaitwa nevanhu vakupinda masystems evanhu. Mwari ngakupe the grace to be a pioneer of something special, something new. Blessing, the thing was already there, but when I went out of the water, but when I went to the in the line of Oshon, was watching the Oshon Benason, and I said, what do I know? Not my understanding of Maple for my she said, Nanny, she said, Nanny, I don't know. But hakuna cha upenyo wao chakafamba. Why? Because wakati negative side. Maxima ni masterani. Ani noise. Yesu zwakuita kana chinhu zvavamwe vanhu zvinobetsa. Mwari kakupenyasha kuti unoita zvinonzi zvako. Handidi kuti uve mufotokopi yemumwe munhu aiwa uri original iwe pachako. Chimwe chinhu ngavatsange kudzidza pauri kwete kuti we learn from others. We are not designed to copy, we are designed to learn. Takadesignwa kudzidza kubva kune vamwe but kwete kukopa zvinoita vanhu. Tinodzidza kwavanhu but toita zvatofanirwa kuita. Kunze kune matsime atakatotarisira so takatopromiswa toda kuflya toda kuenda kunze ekuenda kunze
kuti ukaenda uzaita overseas. Saka kana kuenda paAmerica kuenda overseas. Zvino futi kubva kwaAmerica uchiuya kuno. Kuroti tori kumbiri izvezvi. Overseas. Ndakapinda kuti kuenda overseas. Kutaura futi. Blessing yako iri muna Mwari wako. Kwete pane mwe nzvimbo. Vanofanirwa kuenda idai. Vanhu vasingafanirwa kuenda. Andizvo statement yekuti chero kwaunouya nokukomborera. You have truth. Hada kuti ndema you have truth. Zvinonzi chero kwauri Mwari kwaanoda kuti uve. Yeah. Nokuti Abraham akatenderwa naMwari kuenda kuIjipti akabva nemwedzi. But Genesis 20, Isaac akati do not go down to Egypt, stay in Gerar. Kune vanotenderwa kuenda nevasikatenderwa kuenda. Saka zisema kuenda. Vanoenda kuda kutoendawo. Kune mari yanhinda kune mari yavo. Kune zvimwe zvinhu zviri munatural zvatofanirwa kuita tichiudzana. Wafundisa kuti vanotaura nyadzi natural Bible chaiyo spirit wave. Pane panongomira zvemweya. Nokuti kana paine simbi ngaende mujuru kuite conference. That's a motivational statement. Simbi enda mujuru kuite kuchechi. But sometimes you need to be motivated. In the natural realm, motivate. Wagone kudzidza nekuona zvinhu. Pane research unofanirwa kuita unatural igone kukubatsira. Hagar naIshmael vari murenje mudesert of Beersheba vadzungaira nenyota vachichema. Hagar akavhurwa meso. So secret pairi pameso emweya anogona kuona zvinoitwa naMwari. Why? Because unogona kutadza kuzviona vanosvagira kune imwe nzvimbo kwazviri wakasiya kwazvakabva. Pauri panenge pane blessing but nokuti hauna meso emweya unogona kutiragera kuenda kuno. Ndakati waisa una chichinja chechi. Chinhu wani chasikachinja. IBhayibheri raishandisa kuteti kwakabuda. Andoziva kuti igere chokwadi panzvimbo nharo. Saka ndogona kutsvaira kwake. May the Lord open our eyes. Tigone kuona pane blessing. John chapter 9. Kune murume akasvika mavhuna Jesu akati ndinogeza kunzisino. Indakakura ndinzwa statement kuti Jesus is my last pastor. Zvikazoverenga John chapter 9. Jesu akarifeya munhu Samuel. Jesu aona bofu. Haana kuti receive your sight. Akati aiwa mavhu aya. Endai kuSilo. Jesu akarifeya munhu Samuel. Iyarewo masoma ose. Vakati anofanira kuenda uko. Murume ati paakaenda ndo paakazodzoka achiona. Unoti mashara meso emweya. Unongamudaro uri muenvironment ine meso ako. But usina the way ndinokuudza tenda. Matsima atakamirira kunzou. Vanhu vanosiya nokupreta. Kune matsima ariko. Aita. Do not make pioneer of something. Grace idzodzo dziriko. Une chaunofanirwa kutanga nechaunofanirwa kuita chekuti vanhu vasazita. Anoona makambani ese ari kwayo. Master evanhu kare. Vanhu vakatanga zvinhu. Ndipakati munhu zinairo kambani yomunhu. Mwari akaropafadza mune njere dzekuita zvinhu. Saka iwe be a pioneer. Iva nemunamato kuti Mwari matsime evanhu anonetsa nevaFiristia. Ndavakuda tsime nekuti kana ndavhurwa meso. Success yangu iri mutsime randichavhurirwa naJehovha. Ngazvitaurwawo nerimwe gore kuti aiwa kune student pauniversity akaitawo zvakati zvakutoshandiswa nenyika yacho. Pfungwa iyoyo nyasha idzodzo Mwari vanadzo. Something new, something different. Why? Because unonamata Mwari anoshamisa. Mwari wacho hapererwi. Vanhu vakaramba zvinhu zvavo nematsime avo anovhura a supernatural way for your life. Vanhu vakafushira matsime ese but Mwari anokupa a supernatural way. Nyika ine competition. But muna Mwari mune revelation.
Jesu vakanodzikisa Zakeo. Zakeo wakaenda naJesu kuma. Varifao sara vakumvunza ndima zoenda naye kuma pamuhosta. There are times kuti usatarise zvauri, just believe in the word of God. Bible not looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Looking unto him, not kuzvitarisa pakutarisa kwaari. Mwari novakati, let the birds fly and ask us to check road. Ende Mwari harevi nema. Ndege chaiyo anogonyorwa inopinda fly, but then kusunga ostrich yaka inokure birds haisimuki. Ende hapana drone riripo. Ndakazowana kuti ukatarisa zvakaita ostrich, you get a clue. Says nakusimuka. Iwo Mwari vati the birds. Hakuna Bible rakati let the birds fly vati koma ostrich are too heavy. Nana ostrich vavatori program yekusimuka. Chii chakamutadzisa kusimuka ostrich? Ukaitarisa yakasimba kweso. Kudini nekuti? Pakapeta pashoma. Wow. Unozati mind yemunhu iblessing. Yekuti yakapa Mwari kuzorora kuti achaita zvinhu ndasinga chinofunga kuita zvinhu. Zvese zvamuona panze apa haisi creation. Hakuna mabuilding aya ithinking. Azvinongosikwa naMwari, munhu akafunga, munhu akasikwa ndiye akafunga izvi. Akangoti padiswe. Kana wese munhu ari muno hakuna akasikwa naMwari muno. Vakasikwa mazita avo nawo Adam na Eva. Tese tiri munhu hatisi result yecreation. Tiri result yereproduction. Ine timu rakaronga kuti sizvokudenga vamwe vanhu. Mwari vakamuisa yewedi kuti a seed must produce after its own kind. Saka miti yese haisi yecreation, reproduction. A seed producing after its own kind. So mind be blessing. Mune chakavikwa naMwari chinokosha chekuti unogona kutochita chikabatsira nyika yese. Iwewe vanhu vedu tinobereka kuti takagadzira zvakati, akaibveta zvakati vanhu. Ende nyasha idzodzo Mwari unogona kudzidurura mauri. You can do something unique, so great. Rako tsime rinonzi rako. Rine brand yezita rako kuti zvakatangoona neingizvi. Mwari vamupa chizauko. Wainokuti matsime atokutangira padzo ane nyaya. Vamwe vacho akatouya kusaidi repolitics, vamwe vacho akatouya kuchikwata ichi, vamwe vacho akatodana navo, vamwe vacho akatouya Mwari, matsime akakonotiwa panza. Yeah. Help me. Let's see the supernatural. Why someone who wants to know Mariamu, sisi na Mariamu ya maoni. Anozungumza msoro kuna mafuta. May God anoint your head. Utumubate zinaita overflow in your life. Overflow, haiwani pemunesha unobata kuti Mwari vakazodza musoro wako. But nyaya ombe, maturity, and discipline. Nokuti tsime iri mufana anofira mutsindo. Chakanaka usiri mature pachiri chinouraya. Discipline inokosha patsime ravhurwa iri nokuti uchiri mudiki Isaac. Hama dzangu ngatikurei pakuziva Mwari. Let us mature in the things of the kingdom. Because kana mature takuziva purpose yeblessing. It's easy kuti Mwari varegere blessing uye kwauri. Why vanoziva kuti you can handle and you know the purpose. Uyu paakanzi tsime rakavhura akabva ndichinotsvaga mwana haisi rako. Don't be selfish. A selfish mindset haisi of God. So the Lord is praying not our Father when Babylon. I will tell you my Father. Our Nevamurana. Give us today our daily bread. Our bread chingwa chedu kwete chingwa changu. So tumekuona uchishaya kwa kufunga chako. Ni watakakupa chedu. Chine reason, chine purpose. Sime kana ravhurwa is for the better of your people, of your nation, of your colleagues, of your friends. Blessing yese painouya. Mwari arikuona vanhu vazhinji vari kubenefita pairi. Kuva a mind isiri selfish kunounlock a door re blessing very fast.
Why? Because paunochema kuti chingwa chedu Mwari vanenge vakutoziva kuti kune nherera dzichati kana kuti iwo wachiwana. Denha Mwari rinenge vane pfungwa inoropafadza vamwe. There's a clip yakaitaura sokuti unotoona kuti munhu anodada vanhu zvinodadisa sati zvavo. Because unotonzwa kuti kunomisa zvangu zvikafamba munhu anoita mudumbu. Saka denga rinotoziva kuti vanhu vasaite mudumbu kubata chinhu zvemudumbu. Sine ndwovu rwameso chaita kuti Mwari vanototadzwa kuchema kwemwana vari kuti usazofarisa kuti ndwovu rwameso wanzwikwa muri tupa chinhu ichi. Mwari vanzwa kuchema kwemwana wavhura imwe meso. Saka make sure kuti iwe nemwana muri kubhenefita patsime racho. Iva nemind to bless nyika yako. Iva nemind to bless your family, to bless your own people, to bless your church. Uone kuti Mwari akakushandisira as a tool. A pioneer of something great. Uwe unitsime rinonzi rako. Vanhamnesa. When I started street preaching, chakanyanya drive on the street, ndinomutechi mwana ndopinda out. Aita tsanomani kana kusina mapepa edu kune chikwedu kuchikoro pulpit. Unoita kuona pagugu. Why don't have that sitting on the street and I don't have none to. A unique blessing. I'll give you a testimony. See me going to the street, but I don't feel one of them. Never know what is up. Pushing up one I got praying. Who brought the street preacher? Street preacher. Ask me to last one. Hey, who's the long street was next week? But I celebrate the graces of Mwari Shavakaita. We don't want to share church. Matsime vanhu. Matsime vanhu. Vanokupa imba kuti wageza bhazi. Ndimwari akaonesa mira yako imba inopepa. Even padaenda kuIsrael, the one who paid for me, ndakatomuona kuIsrael kwacho. Una anofollow on Facebook street group. Hey, I want to pay my passport to send to Tel Aviv. Because when I never done it, it's not as much. The mind to go into the streets and minister the word. So Mwari Gavito, the pioneer of something. Mwari Gavito, the pioneer. Gavito Nyasha. Zisinagamu. No kima tsina kata kuna zita kuta Abraham. Kuna wana zita desita ino. Sabai ngo we against Isaac. Wachafushi. Abafungule oyo ofushira. Abafushi oyo ofushira. Mwari nokuona zvematsime zviri muno is pumped a supernatural well. Since zari kunyika vese masystems inside. Hano zvinhu zvirimo zvimwe zvacho zvisinei nekunamata Mwari. Zvinoti kuti utopinda mazviri unotoona kuti nekunamata kwacho hakuchaita. Daibvunza Mwari kuti kukonisi zvinoita here kuti unamata unopurisa unosvika. Zvinoita here because zvinenge hazviite. Because unozotora sei mari yacho. Mwari ngakwanire nyasha urege kuenda pamiedzo. Ngavite a pioneer of something great. A blessing yekuti generation ichacelebrate. Kuti asi Mwari vakapa pfungwa yakanaka pamunhu yakatanga chinhu ichi. Tararamisa magenerations ese. Tsime raIshmael is a sharp picture yematsime oil ari muAramu. Till today, generations and generations. Vari kurarama nekuda kwematsime kwete mvura manje eoil. Issue of today. Rejected in my systems, yes, but one of it will make you great. You guys are admitting that one is admitted to reject the potential we have. They don't know that
nyika yacho Uganda ichatamba bhora zviri international. Ione chipo chekutamba bhora. Uraikosha. Hakuna achakunda kunoba uchatsenga because bhora redu harisisi bhandi tiri kutamba mubameni chete. Ione gift yesoka. Woberuka munyika isina maground. Inoti bhora hariiti. Pane chete. Matsime akapurutwa nemasystems emunyika. The third lead drugs apana vachiitira chogoni. Haana zvaachaita. Zvatopera. Matsime avaitrusta kuti ndichazoenda club yakatoita zvakati. Izvezvi kune zvaunotrusta muchiita pakati pako unototi akazembera panjere dzemunhu une nhatu. Wonderful mind inofunga chiro chiri unique, chiri so great. Chinopa kuvhura kumagenerations. Mwari ngaakuvhurire tsime rekuti weisada kufight against you and batika toreki. Why is within you? Vanhu vanogona kutora zviri pandiri, but chiri mandiri hachitoreki. That's why Jehovah akati Mwari ndinopafadzira. Iye aine mombe nemakwai. Akaunderstanda kuti mablessings neblessing chinhu zvakasiyana. Ndakakomberedzwa nezvinhu zvakawanda zvakanaka. But nekuda kweblessing inogara pandiri. Bless me. Handikusiye kusvika mandiropafadza. Why? Because if I become a blessing, kana munhu akatora zvakandikomberedza, tomorrow vanoona ndine zvimwe evidence. Nyika inoda kurogwa potential yako. Why? Because matsime mamwe madhara naAbhurahama. Matsime ane mazita evamwe vanhu anonetsa. Ndauya pano ndizodeclare nyaya yetsime rinonzi rako, rakatakura zita rako, rine favor yeupenyu hwako. Uri Hagai, aberekwa muconfusion. Ishmael haasivi ane problem. Akaberekwawo mumba mubarika munoisa. Haasi ane problem. Iwe hauna problem, inyika yacho. But wodi urimo. The God of Ishmael must remember you. Mwari ngaakurangani. That's why tonight I'm going to not be a sheep, but the economy is more like a desert now. Things are tough, they are very hard. Unzira tsitsi nalenda mukasinyika muno. Munhu kana aitengeswa musoro unoona kupipasa, pazanotengeswa nemusoro ari pabasa. Things have changed, zvinotopisa tsitsi. Kana munhu aita kutenga mushonga wangu mazuva kana achikuda nekachimereka chimwe kuti hapana chakusotswera. Vanhu vanofa. Achipedza kubhalansisawo. Asi akakuwedzera zvinhu, haichakwana haite. Kana kuti ari ngatistrike wawedzera. Vari kuwedzera muna chorema. Tanda kustrike 18 with the spiritual. Ikomo ndekuti kana takurongorerwa hakuna nouya achikanganisa masystems acho. Why? Because ari supernatural. Shwabdan. Ishmael. Hagai. Vane ravo tsime. Kwete raJehovha. Ravo. Kwete raAbhurahama. Ravo. Nekuti chero vanhu vakada kuti vari manipulate vari harioneki naturally. Kureva kuti igift yakairi within. Iwe pauri unofanira kunge uine tsime chitubu chewisdom, chefavor, chezvimwe zvinhu zvekuti kana vanhu vakaedza kudii, they always need you. Why? Because chakaiswa naMwari mauri hakuna anochikupresa. Saka kana vakati unobva pano vanosara vakupenyera kuti bata akaenda manje ndiye anogona izvi. Atori wired naturally kuita zvinhu zvacho izvi. Kana tikatsvaga vatinotrena haasvikana. Why? Chipo nechido zvakasiyana. Munhu ane chido anoita zvinhu but anozosiyana nemunhu ane chipo kaitiro kacho. Mwari ngavadhikare ngavaremere chipo chiri mauri. Ngachidiridzwe nemvura yetsime naJakobho. Favor yaMwari ngaidirwe muupenyu hwako. Kuchema kwako Mwari vakunzwa Ishmael naHagai, vakunzwa kuchema mudesert. Nyika yamuri iri desert. Zvekutoti ukada kuti ubve pano ndiende kune mamwe matsime, dzimwe nyika dzacho havachatinda futi. Tsime rinonzi reSkei rakatoronga so 6 months nokudzokera. Iwe ukaudzwa kubva watouya kuMidland. Hakuchaita. Matsime evanitsi. Mwari munyika medu wenda neBheersheba ndomaakabudirira imomo. Mwari ngaakupe ropafadzo neikonomi yakadai nyika yakadai. Vanhu ngavagone kuona kuti kuna Mwari unorangarira vanhu vake mugwenga. Vakari mudesert place but vakaona a well of water. Chinhu chinonetsa kuona mudesert itsime. Asi Mwari bhora akavaka. Nokuti vari kuchema kuna Mwari.
us to pray. Mwari ndiwabire munyasha. Tiri mudeze ndinoti yeshiba. Tiri ishma akabijitwa neikono kwenyika yaanonga nekwaanogara. Asikabuda ndinozirama. Chipo chako chikuwanire kukanda nemasuwo. Masystems enyika kana vakaramba vakatsikadzika kana vakati aiwa dai vatanga varara nesu. Ndikutaura nyasha dzamwari pamusoro poupenyu hwako. Havasi kuzokuabhusa for the sake yekuti uchere matsime avo. Vavanzwe kuti varamba nematsime avo kuna Mwari vakakuvhurira opportunity nemukana. Favor ukanwomvura mutsime rinonzi rako. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Mazvita baba nekutaura kuupenyu hwedu. Masikati ano tsime a supernatural way. Baba ndikuda mvura inobva pamuri kwete mutsika nemasystems evanhu. Matsime akafusirwa Abrahama ndakuda tsime rinovhurwa kugwenga reBheersheba. Mwari makaranga Ishmael mukati also make you into a great nation. I decree and I declare, make this generation Vanaskana Mwari, make them great. Vanakumana Mwari, make them great. Mukati mekwenga, mukati meBheersheba, mukati mekudzimba neBheersheba nemafamilies. Make these people great. I decree and I declare, make them great, oh Lord. Make them great, oh Lord. That's the name of opportunities. These are the Yasha favor. So what how much may they become pioneers of great things. May they become pioneers of great things in the name of Jesus. You can raise your hand and you will make a declaration. Father, I decree and I declare, you are the same yesterday, today, and forever. Vakarijitwa mumafamilies pavo vari muno. SaIshmael munodzingwa mumba. Vari kudzungaira mudesert place reBheersheba vari muno. Asi Mwari vanhu vachena vari kudesert vakaopena meso aHaga akaona nesupernatural way. Risina muFiristia anogona kufushira. Baba vese vanoda kufighta against upenyu hwevana. Ndiri kutaura supernatural protection. A supernatural way. Nyika nemasystems aya ichida kuvaabhusa. Baba protect these people. Vana vachengete imana kubva mumaabhusa, kubva muvanhu vandakamanipuleta nokuti vanotsvaga matsime avo. Vapeiwo nyasha, vapeiwo favor, vapei matsime anonzi avo. Zvipo zviri mavari Mwari zvivawanire mikana. Zvipo zvamakaisa maari Baba nyangwe vakaiswa pasi pegwenzi vachinzi vanomuvharirwa. Vanhu vaimba vanochema, vanhu vaimba vachachema vana ava Mwari kunyika ino yakaoma kudai mugwenga reBheersheba vaiswa pasi pegwenzi vari pasi pemasystems. Asi pane kuti vasimuke, asi nokuti vanonamata Mwari mupenyu ava vana vanzwa imwari. Inzwai kuchema kwavo vari mugwenga, inzwai kuchema kwavo vari pasi pegwenzi. Ndiri kutaura tsime rekudenga, ndiri kutaura nyasha dzinobva pamuri. Tamubairire nekutenda mvura Jesu. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you. Anointed Evangelist T Muparinga. Kusvika ikoko akasangana naMwari. Mwari ndokutaura kwaari kuti